panguva ini vana majarajaro zvamunoziva kuti aiwa ndozvikomana zviri kunetsa pasocial media especially paX vanenge vane information yezviri kuitika behind the scenes. Sadapina mashoko anobuda panguva ini achitaurwa aona namajarajaros ari achiexposa zvinhu zviri kuitika panguva ini mafresh attacks ari kungoona zvinhu zviri kungoitika aiwa kunana kuda kwachatagwirei nana VP Constantine Chiwenga kumusoro uko ndoti wasubscribe like utombe bell icon tipinda panapa paindo ya majarajaros amposta mapictures amuri kuona this residential house yamuri kuona iyi kudanyira chiti meetings to outmaneuver and dislodge General Chiwenga continue to take place at this residential at this residence in Borodale. Ndobva file pictures ndoma shoko anochinyogwa panapa awanana majarajaros. Tipinda macomments panapa vanhu vanotaura maviews akasiyana-siyana anobuda vachinyora vachiti now that you know what are you going to do about it other than wine here on Twitter. Vanopinda achiti idzowo dzogaya dzoposta dzototsvaga mapictures. Vanopinda vachiti zvakaoma. Vanopinda achiti he was outmaneuvered karesa. Vanopinda vachiti vanoda vanovhina here ipapa. Vanopinda vachiti how many time is the same person outmaneuvered. Mo anopindawo achinyora achiti and if they fail why are they so afraid of the VP. Vanopinda vachiti some people will die dogs biting each other's tails. Vanopinda vachiti I hope they will unleash the gugura hundi to each other. Vanopinda vachiti Chiwenga too is part of the class groups. We need to annihilate from our country Taneta. Ndobashwa anobuda nyogwa nevanhu vachireply to this post. Achibuda achinyogwa pamusoro pemafresh attacks ari kuitwa on VP. Ari kuuya panguva ino achiti aiwa VP panguva ino vari kurongerwa vachiti that residence ndo pari kuuya pachiitwa musangano aiwa yekunyaswa ataka general. Pindai comment section medu mbotudza mafungiro enyu mboti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe like chinotonda bell icon.